Muchokopo ndiwe Fort Prince ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndiye kutora mukadzi wangu. Unoda kuripwa nemombe 8 venembo dzako tutupa nemari yedare. Kutaura izvozvo ndipo Muchoko kutaura una Prince Mafort. Noti mavona. Taura dipo. Kamsoreda. Dogo Ndizvizwa arikuzwa. Kamsoreda. Kamsorei mambo. Kamsorei mambo. Ini ndonzi po Muchoko. Ndine mukadzi. Suzai voice renyu kune variko vanoda kunzwa. Ini ndonzi po Muchoko. Ndandakarora kunonzi Kwatanga, village 36 kuMayo. Ndandakarora mukadzi ainzi Taona Tanga. Saka nerimwe zuva muna March pakauya umwe driver shamwari yangu akanditi shamwari ndatakura mabanana kubva kuHarare. Saka munhu wandatakura mabanana andipa mabanana mukomana mutsvuku ati ndandopa bhibhi rangu pachinyudzi ini ndogara kwaMaparura. Driver yanditaurira danho ndopa ndakati ndikwidze bhazi renyu tiende kuchinyudzi. Ndisvika kumba ndakasvika ndikaona mabanana arimo zvechokwadi. Ndopa ndakabvunza mukadzi wangu mabanana maona kupi? Ane mukadzi mabanana akauya nemurume womuning'ina wako. Ndati abo mimi ndifune murume. Ndafuna muning'ina uya. Kanzi nanamutumira mabanana. Ndopa takatanga kunitsa nemukadzi. Mukadzi mabanana maona kupi? Mukadzi abva atanga kuramba. Patatanga kunitsa ndakatozotaka kutorwisana paya. Tapedza kurwisana pakatopanyika mafoni nechini kurwisana kwedu. Pafonwa tiri kurwisana kudaro. Pafonwa neumwe munhu angakanzi Geti. Ndadaira paya. Zvanzi matitidine nezvinhu zvemushopu menyu. Ndopa ndatanga kufundzira ndati naye mukadzi ngofura shopu endisingazivi futi. Tiri kufamba sei? Ndandimuzivi munhu anonzi Geti. Ndati no problem. Namba ndaanadzo. Tapedza kunisana ndopa akazoti ndakapiwa mabanana akazoya ndakapiwa nomurume anonitumira zvinhu zvimamega zvetohodhisa mushopu munomu. Asi anonzi Prince. Ndati Prince ani? Anzi Mafort. Saka ini ndasanda kutoziva kuti anonzi Prince Mafort ndeupi. Andengoziva kuti kune anonzi Mafort toshamwari yatsani wangu adzodze mukadzi wangu. Tagara ndo pakabva vamira paya mukadzi tikutaura tikunitsana tatata kungotaura general kuti paipe wakazombodai ndo pakabva azongobuda mukadzi vatora hembe yake dress vatora mapushi vatora zambia vatongobuda indasana ndonetseka kuti mukadzi wangu wavhura shopu zvakumbofamba sei asambondiudza ndongoya katobuda mukadzi vatoenda pandakazobuda panze kudai mukadzi apasina ndakutobvunzawo hama dzangu mabona mukadzi wangu ere mukadzi atamona tatanga kuteera kutsvaga kuti pamwe angadaro azisungirira pamwe adini takatendera musoro sezvo kumanheru wandazoudza nababa wanateswa kunondanitsana namai mwana but mai mwana hasi kuoneka tava tagara usiku iwo haana kudzoka zuva ramangwana haana kudzoka saka ndasara nelaini yake ndarisa mufoni mangu chida kuona kuti chii chimunyatsa kuitika ndopa ndazoona aitanga 2 days ndopa ndakaona namba dzake dzandati nelaini ndiye harichashandi ndatisa munhu mupenyu zveshuwa ndopa akazoudza aonekwa kwarisaka unatofuna unofesa sasa mukadzi kuti amona kwarisaka asi ane murume anonzi Mafort upi anzi iye Prince iye unoziva ndiye Mafort anonzi Prince naifesiwe asi mukadzi wangu zvakatotaura zvezve zvanzi aenda muSAV apino zvakaita andatoona laini yazvishuwa harichashandi ndopa ndakazobvunza mufoni namufesi wangu naiwe Mafort anzi kuti iwe ngone mukadzi wangu zvirimbofamba sei Mafort anodaiya vatatorekodha takatorekodha nekorekodha yacho yatakaita anodaira kuti handizivi nemukadzi wako iwe zvikumba kwako chichi achikutaura zvakataura no problem but ndondimunzwa pese parumunzi Mafort ndiani mukadzi wangu mukadzi ndiani mukadzi wangu sazofamba sei Mafort Mafort bvangotaura zvakataura takatazogara takatogara mazuva akawanda mukadzi wangu bvasedzoka adzokanga after 1 week ne 3 days angasiya mwana anga ne 2 years mukadzi wangu adzoka ngatichitaurira nyaya yedu iperi zvakatoitika zvadii zvakavhura ini ndokuda zvakadaro because tikuita sake of wana wedu anzi alright but ini ndoda tindotonge tiri kumba kwedu alright haisi nyaya ndandikumba kwaikoda baba wako pataenda kuna tezvara mangwana acho tasvika kuna tezvara ini ndatoziva kuti mukadzi wangu anifoni ami ndaifona sei ndasvika pamba pato nedare tatosvika paipa zvanzi mauya zvakanaka ngatichitaureiwa papatongada vanhu ini ndingowana ndisizoziva kuti ndaifanira kundopedzana nababa wacho patasvika zvanzi imimi chiende mutora nyaya dzenyu ndidzana tete waripo ndatanga kutoona kuti tete tenda panze tatora nyaya dzedu dziri kunetsa mumba medu tanetsana vanzi right zvaita imimi uchida murume uchida mukadzi ere ndati mukadzi wangu ndomuda mukadzi urikuda murume ere pambonyara vazoti ehe saka zvalero zvakanaka pano mangwana hapasi pedu mangwana modzokera kupi kumba takapinda mumba
watadzokera mumba vanzi right murume uchirira mukadzi tata hongu wana baba ndoda mukadzi wangu dzachikurowana dzinopera zvanu imba kugadzisa imba koiwe mukadzi abva munyarara futi anzi ndomuda dzasokanaka mangoti dzotopera vatota general talking tauri kotaura tangotaura takundorara manje dzadza kuma 11 tasvikangoye kundorara mukadzi wangu akatumira mwana ndakamurora nekamwana yake ndinandoradza dito wako pekurara mwana inandorara nemukomana webasa ko mukadzi wangu ari kuuya ameno mama vangu ndiri kuuya pungo yakasvika ndo pandakazoona makuseni ndapiwa tsamba nemwana wayo futi zvanzi tsamba yenyu ndo pandikuona tsamba ndinayo ndo pandikuona murume wangu ndaenda ndamboenda kunotsvaga basa saka ndichazodzoka pane zviri kuti netsamba medu ndichazodzoka wagadzirisa onewana baba ndozvaita izvi mukadzi wangu aridi aenda parizvanakira kuti aenda mumaoko meni ndopakabva toenda kubva ipapo andazomuona ndobva ndazomuona musi wa20 aine murume wari pamusika ndobva ndamubata mukomana ange negasa koiri kuita ine mukadzi wangu ndiri kutsvaga mukadzi ndaikufonera uchiti chichichi zvanzi chamwairesana neni chichi mukadzi akabva atisa mukomana akazisira gasi ndobva manya polisi zvanzi ndarobwa andiripotera robha kune mupurisa vandodezwa polisi bebe sane polisi kuiwe muchoko runzi warobha kai warobha 380 watora gasi remunhu wapwanya foni yemunhu tata foni ipi futi naiprinza bukubata une foni iri andipai pamwandisira gasi ndikati dzokotora gasi yako ibvoenda zvanzi uyu murume ava achiripota kuti iwe wakatora mukadzi wake ndoba ndatanga kuchita naiyo prinzi ndatora mukadzi wako upi zvanzi iwe pesa apa patakaita mwana first wife yanga iri first wife yangu first born yangu mwana wangu asi mwana uyu inini pandakaroora mwana uyu anga akaroora mukadzi wangu akaroora kuti kakari matsenga mwana wandotsingerwa neanonzi baba bevari kari matsenga anzi bevari kwairi kuti unonzi ma40 uyo anzi kari matsenga hauzi kufamba sei anza unitauri izvo sezvo nayo rekodhi futi yandakarekota kupolisi kwairi unditi mukadzi ndo wakutanga kuti mukadzi wangu chichi patangotanga kunetsana zvanzi aiwe chimuchoko chidzokera chimupa gasi rake wozvinozita mhosei kuti yotora gasi but zvekuti robhari izvi ndikuona kuti kunyepa alright patana kugarira vale vandati mudzosera ndadzokera kumusika but ndingandifonera ndandiri munedzwa ndiri kuita mutauni anzovene gasi rangu ndakambofunga kuti mbuda waenda naro ndandirurwadziwa wamukati aiyo chamatora gasi iro benefit yekuti watorwa mukadzi gani mudzosera ndamutomba gasi rake vandatotuma munhu ati zvochera muchisangana naye handichadi vanopa gasi rake patoenda tatatongogara takadaro ndombofonera but angandisira matireti message yayo ndokona tokura izvozvi yechi achimbotaura zvakawanda vanhu vandandorepota futi kupolisi munhu yari kundida isozaiso sanya yacho haisati yaenda kupolisi haisati yataura topa zvakasvika pazviri nanhasi mukadzi wangu asati ndamuona aine murume uyu izvo zviri kutaurwa tomboeka kuti tisati taenda mberi timboestablishera iwe unoti mukadzi wako hongu baba wakaroora zvakanyanya ndakangoserwa mambo havasi baba mambo mambo wakaroora unanate zvako vari kuita vanate zvara havana kuya havana kuya right iyo iri kutaurwa nyaya mafoti pamusoro mangu tanga ndoda kugadzisa hangu zita ndi Prince Moffat not Mafoti Moffat Moffat kwete Mafoti naadresi yekupa yangu tava nemumo inazvo kuti ndara nazvo chekutanga ndoda kutaura how takasangana neni murengi ndatombona zvifisitwa gasi rangu nemukadzi wake ndakamuna ari mubhazi apinda mubhazi pamani saka unogona kufisa gasi rangu anenda anofirisa ndagona kufisa gasi vasvika vatanga vandibata tangabva tanga nditumudza ndava afina ngationa ngayapukanyika yakadzingwa namaizvimbo toba aramba indinetsa nditigona ndinitikambanisa nemukomana avhagara yemaindinetsa kandi mumhangari wepolisi kunetsa kwaaita kwaawanda isaba indinetsa achimbondisenda meseji chimbopindura achimbopoteredzana wamuchokoka ndainomhanga nyaya yenyu kwamambo atinomhanga nyaya yenyu navabereki vake kana kwasabha vatevha nyaya yetikadzi nyaya yenyu mavhaka ave pambindipopotedza ndichimupa izvi mazuva ese ndamhanga nyaya yenyu kwamambo zvamuti handizivi izvi vandoda gasi rangu paipai ndoba ndaenda kumaapolisi akati pomutsvuka atora gasi rangu anga achindizvuzudza vanhu vakazoungana vazitomumandiwazobatawo ibva vapaine gasi rangu ndobva mai Bruce ndovazondati foni yako yatova nani namaizvimbo zvakanaka svika polisi kakuya vanhu pakafonerwa vanzosira gasi rangu
wanzi ndamutaura ngamutaura kuti ndamuganyei komama ini zvakazvaka handisizivi ukama pakati pake nemukadzi wangu ndeyekuti hanzvadzi yake mukadzi wawo hanzvadzi yake yakaroora hanzvadzi yangu kana achinge arinda kumai iko kanenge aitosvika aitogara mumba mehanzvadzi yangu ndokwandiona naiko kana aendo ikoko kuti ndikatosvika kamba mateto angu masimbere mukwasha makasimba kasangana naye munhu ndotomuti mukwasha tenga wawa mukwasha oramba ake mukwasha ototenga zvotazve mukadzi wake zvandizivi kana aine kwavati akanibata nemukadzi wake taura kana painewo mumbo waanoziva kuti akanibata dane mukadzi wake otaura ini zvemukadzi wake handizivi topedza pane patisina kunzwisa yeprince gasi makamatora nepakuita sei akangondoa nifamba murodi uri wega ndandindega pachikwatanditega masemurengu vanibata paipai ko chichikuitika vangoita siri mukadzi wangu tasiri mukadzi wangu anipedza mukadzi wangu vapindura vazopindura ndokumbira kubvunza mama urenzara mururema futi zvakadaro ndisunze saka pavanda vanyasoka aiwa mazvitai chapropa akanaka pamusoro iyi mama now pane pandoda kunzwisisa zvabva kuvhunzwa nemutongi gasi ramuri kuti mimi makatorerwa manga mine here mukadzi uyu ari kutaura kana kuti maamuri mega ndanditoendega ndandida kunzwisisa ipapo chete mama ndaandine mubvunzo nakuna baba handisi kuziva kuti mutaundi muno mune vanhu vakawandisa sei baba vakangosikonanga iwewo kutora gasi inga kana chifamba nenyaya kubvisana naye usabvunze ataura kudhara kuti takadzira kudhara tichinetsana nenyaya yemukadzi takazosangana ndine gasi kaunitorera gasi ataura zvese izvozvo asi kopedzera ndize mukadzi wake handizizivi kahamambo panyaya iyi ichokwadi uyu murume uyu akaendesa mabhanana zvechokwadi asi chazvaishatira manje kuti apo wasangana pataundi pamusika vanhu avo kaunganirwa nevanhu sekutaura kwazvaitwa akazotora ari kuti ndandisina mukadzi iyeye ndo statement yakutaura asi amboti tanga tiri tose kusvikira foni yozopwanyika wozoti nemagasi oinda umbo chaiwo wekutoti chaakaonekwa ainacho mafoni wanhamba idzi nemabhanana umbo chaiwo ndopauri kunetsa saka uyo ari kuramba achitobhozha kutoti nini haana umbo wakakwana masungisana kudaro maenda kupolisi ndopakazvaya mukadzi mati mukadzi akanonza tanga taona tanga pamusoro tanga ndine umombo itsamba yakanyorwa napo mafriends iyo apa naye prince vera itsamba makongo anyorera mukadzi wangu ina umbo wakawandisa baba ndinozokumbira kurekodha zvandakarekodha mufoni asakadzirwa dharo achidananakani kuchine tsamba dzakadai dzemafoni akuti sina tsamba yakanyorwa September 2023 achinyorera kuti taona my love from the moment I met you I knew I had found love I have sasa kweli ngane ayo pamwe sasa kuja tu kupolegerera
I beg for by pain. Thank you for always loving me. Fish memory, my what is you are protected to the eyes of my word. Only because a lot of things in my life include not make sense without you. I also pray that you release all you have, even past for you deserve it. Soon, baby, why comes that? My thoughts are always of you and me together, and a future is bright. I love you always and forever. P and my heart belongs to you. Hapana signature. Iripo. Iripo. Hapana signature. Ngoroti mafoti ere. Mafoti. Kuseri ndio ndio. Kuseri ayi wanga mukadzi wangu akangonyoro song ya Jakata. Andizviziva hangu bai ndangoisecha ndiri kusecha mukadzi aenda ndikati ngaimbone passport asi here ana chakatakura mukadzi angobuda nedress vangosiya zvese nanhasi asati atora zvo mukadzi iwe nemukadzi munowana wangani? Tine waviri. Tine waviri? Iye anga ine mwana wakewo? Anga ine wakewo andakamurora. Wakamurora? Achinzi akarambwa kwakari matsinga kwanga akarorwa. Kwakari matsinga akarorwa. Kuyo kwataura kuti mafoti akati mukadzi wako era kuti mwana wekutanga ndinayo mwana wekutanga ndewangu ndinayo ndiye anaitawo ndiye uyu wakamutepa unawo here ndinawo pana mufoni then kozeta pane mapurisa aripo panyina akandoripotiwa nyaya achiti ndiri kuripotera inini ndatora mukadzi wake ndinayo nyaya yacho kutoripotera iwe kuti wakatora pamusoro itanga isusu tichitsvagirwa yedu information iyi toda kumbobvunzawo ava baba kuti ivo zvedu havana kumbotaura here nhau yemwana avo muzore mambo alright nemukoma takamba tichingoritsana nekumona achintaura zvinombowa aintaura zvinombowa tikati izvezvo unosvika kutapa mukadzi wako ari kupi ari kupi mwana wake kutanga wako kuti ndewani pamwe izvezvo ndoko akatoenda kana ndoko akakaenda otsamba iyo ine signature yayo aiwa ini tsamba handisindakanya tsamba handisindakanya pamusoro mambo mamuri mupolisi munaona wakawanda ndiorutaura mandisangana wamwana ini anga wese arimo rakotakuruziva tarinzwa rakondoratara kuti ugara nemwana asiri wako ndiwe
ndakati pa I think mafote Moffat. Aieka ndiye ane mukadzi wemunhu. Saka I think dare anofanira kubhadhara mombe imwe chete. Anobhadhara nemurume wemunhu nemakosti nekudana nemukadzi wemunhu mombe imwe chete nemakosti. Makosti ako imari $120 nemombe imwe chete. Mombe yedare i350. 120. Saka in all 470 noibhadhara rini USA. sorry mambo mambo mutungu wangu ndiko anga nauza ndingaita haina ndinauza nemukadzi munhu But dare riri kuona kuti haune mhosva nekuti umbowo hwako hausuri hauna kujeka chirako. Saka unozvibhadhara rini 470 kana mombe 1 nembudzi nhatu. Nozvibhadhara rini chiita tipedze dare. Aira kamuchinda warerutsirwa. Yakatida mombe 8 mama roti bvisa imwe chete. Mukama akatida 8 idzo. kana madare chashingirwa mukati 6 months hanzi unobhadhara rini hanzi unoshingirira rini Pa 6 months wongozvibvisa ndakupa 5 months. You pay 100 every month, 100. Then you pay sira 37. And it. Saka kutanga kwa July uno, but chiutaka July, kupera kwa July unza 100 every month. Padare, ashikuwa mari yake. Kuti wakatoparadza mhuri yemunhu. Alright, we got to see what they did. Discuss TV, you know, like it's such a cool.